vakandichekera nyora 16. Aicheka ndiani? Ndimbuya Sole vachishandisa reza netsona. Mumaoko akaisa 2, pauma akaisa 1. Kumusana kune 7, pamazamu 3 uku 3 uku kuita 16 dzese nyora dzakandisira. Ini ndakabara mwanangu 9 months asina nyora. Dai ngasikadi mwanangu wakazira mwanangu asina nyora. Movhi ndoda tubvise mwanangu nyora pakazarani padare rendo rese. Ndakadana nemusikana uyu zve 2 months nemusikana uyu. Ndakakwanisa kurara naye ka 2 musikana uyu. Inyaya yekuti kubasa kwangu handioni time. Ndichitosangana naye ndikamutoti time handina. Chinangwa ndo chatidoziya chetu. Umwe anotemera nyora dzekuti yo mushamuno wafari kubva. Umwe anotemera nyora dzekusvipisa moto ubve mushaimona. Umwe anotemera nyora dzekuti kana ndikaramba no wasafa wakarorwa futi. Saka tode chinangwa chenyora kuti kana uri wakatemera dzakanga dziri dzei. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raedmin Chigodoro. Ndakutaura chokwadi pamberi pedare raedmin Chigodoro. Kwete manyeko. Mwari ngaanditungamirire. Ndauya muchitidaidzi vanhu vari kuda kuti wanzwe. Apei matsamba. Pamusoro ini ndanakarorwa neMalvin Kureya. Best name yenyu ndiani? Ini ndositebita Mvududu. Ndakarorwa naMalvin Kureya. Vakatorora mwana wangu, arora mwana wangu. Anagara naye nguva yakareba. Mwana wangu akabva ane 7 months. Vakabva vaendesa mwana wangu kwa mbuya Story. Kubva vamuchekera nyora 16 pamberi pamazamu, pasi pemazamu, kumusana nemukati memaoko. Mwana wangu obva atanga kurwara. Arwara akazoenda kuita miscarriage nekuti akazopa futi mushonga wechibhoyi. Ari musi wa 19 December Marvin akazodzisa mwana wangu kumba akati mwana wangu uyu une chikwambu chakaiswa ndiani ndibaba. Ndichazoya fambira mwana wangu svikana nhasi Marvin haana kuzobatika. Saka ndonyaya ndakati mundibatsire mutenza senanhu nekwaKureya. Kuti ndakazvara mwana wangu asina nyora asi vakandisira nyara asi ratodambudziko mukati memwana naabereki ngenyora dzakaiswa ngevanhu vekwaKureya. Ndo zvandakamangara kuti mundibatsirewo. Mwana wacho aripi? Uripo uri kuseri. Ngauya gara. Wimbiso uya. Wauya? Uri kuya. Makambo wabvunza ro vanhu vekwaKureya vacho kuti muchizwa zvakamira sei? Takamboendesana kudare kwa sabhuku Mvududu. Tikatadza kupera. Tikazopedza baba akazoramwa ngenyaya yekuti akanga azokaisira mwana wako chikwambu. Baba akandikati ndobara mwana ndomudzidzisa ndomufundisa. Iwo akutora mwana wangu akutanga kuti azokaisa mwana wangu chikwambu, mukadzi wangu chikwambu sei. Kana usikadini mwana wangu nenda kutora mwana wangu andishaya kutora mwana wangu ndende naye. Ndo akanga ngatora mukadzi aende naye wakabva aramba padare pakazara. Zvikazi mudharo ngaenda kugadzisa zviro zvakaisa pane mukadzi wangu. Ndokutaura kwakaita. Baba nekutsamwa nehasha. Takatadzoka nemwana wedu kumba. Tiri pasabhuku Mvududu. Ngokuti sabhuku akati kana muchida ngaende mberi. Saka andarira akati munohirwe mare ngedare. Mukambo wakarora ero? Wakarora asi anaotipa mare dzedu dzese bakandorora ndindine mwana wedu. Apa mwana waende kuchikoro. Saka ngaire simba rumbotuka sekuru. Ukatuka sekuru usina kumbira akasvike kumusha kwashe. Saka apa kuda kuti pakaiswa mwana wenyora aya akazviziya. Ani baba. Aya ndikati aye kwaKureya anoziya. Anozviziya. Mai acho naiye. Anotozviziya. Kuti nyora dzaka ndiwo akaisa. Anozviziya. Dzakadziri Hazi isu takamubvunza padare kuti nyora dzawakachekera mwana wangu. Iwo dzadzidze zvadzadze kuti azi mukaka usasise. Ndikati mukaka unozosisa sei wakumba kwenyu? Iye ari kumba kwedaine nhumbu yako hana usise mukaka. Zvikazi pakanga akumba kwangu mukaka waisisa sapera akachekera nyora dzakabva dzamira mukaka wangu usikachazobudiba. Ndotaura kwakaita Marvin. Saka paakabvumba kwenyu wanga mukaka wanga usikachabudi. Wakabereke kumba kwenyu. Achine nhumbu zve. Hazi pari kumba kwedu mukaka wanga usikasisa aine nhumbu. kwaKureya. Mukaka wako dini? Wakusisa ane chinyi aine nhumbu. Ndotora mwana wangu wakwenda naye kwambuya Story. Vasina kundishuma, vasina kundiudza. Kwakwenda kochekera mwana wangu chinyi nyora. Pamusoro pechora akamuchera nyora iri sandi. Kubva ati mande chipiri mwana obva afona mama ndirwadzwa ngemudumbu. Kudzenge mudumbu sei? Akandirwadzwa ngemudumbu. China ndochapa ndatozofuna kuti mai guru ake akazi mai nini partner ari rwadziwa. Ndiwo wadzwa ngasangira kwambuya Story.
ndikaenda kona pakliniki kwambuya sitori kwabva taenda kwambuya sitori ndakasvika mwana wangu ari kugomera ari mumota mbuya sitori achida kubatsira mwana wangu ndikati Marvin zvote mwana wangu unofa drive mota tiende pai pakliniki kwaino manheru acho ndobva abva aita miscarriage. Mbuya sitori anorapa here chinginanga muprofiti wemadzibaba wangu otsvuku unotemere nyora ameno iye ngachizvipindure ana baba pamusoro iyi atimbonyararayo ana mbuya pamusoro iyi ngatifambe tiri pamwe chete. Ndinobvunza gogo ava kuti makati mukunda wenyu akarohwa kwaKorea ndizvo? Mukunda akati ndinonyora 16 ndizvo zvamataura 16 makadziona dzaitooneka musi wachashekerwa hazvina kushataba 16 saka pane dambudziko apa atoona nekwaKorea hapana kuswa pepe kuti nyora dzinobare zvinhu zvakawanda dai makatemera nyora zviita ndinani semwana wenyu ino aiwa kundofamba kana kandafa mwana akandwa ndozi une nyora dzakaisirwe nyora dzongaadhiswe ngoti ini ndakabara mwana wangu 9 months asina nyora dai anga asikadi mwana wangu wakadzisira mwana wangu asina nyora movhi ndoda kubvisa mwana wangu nyora pakazarani padare rando rese. Simuka matenzero yako kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodera. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodera. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire nditaure chokwadi. Ya, inini kutaura chokwadi. Inini kutaura chokwadi pamberi paMwari. Handiri mukwambo wambuya. Sekuru andakagara nawo. Dai zvaigona munhu ndakacheka nyora, ndakachekesa nyora anga agara apa zvinhu zvatochizodaira. Ndakadana nemusikana uyu. 2 months nemusikana uyu. Ndikakwanisa kurara naye 2 musikana uyu. Inyaya yekuti kubasa kwangu handioni time. Ndichitosangana naye ndikamutoti time handina. Ndaitomuona kechitu kacho pendakadana naye anga azotaura kumba because ndakamutaura chokwadi kumba kuti ndiri mukomana wangu. But handina kuziva kuti musikana uyu pandakasangana naye time ndakasangana naye wakanga ine nhumbu yake. Paakauya kumba wakazoone nhumbu ine 3 months. Of which 3 months asi ndichitodana naye tasadzakwana. But andinozvicalculata nekuti ndandine pressure yekubasa ndichitozidano chiroora iwo ndinolidhana akawanda kubasa kwangu ini. Chiroora iwo muri kuona handina uzisa musoro. Munhu akauya kumba nyaya yakati rebei kwadare ichatoti rebei mbijana ncharamba nchitaura mundiregererewo. Saka zvadaro akazondifonera musikana uyu kuti Marvin kumba kwadi anondifonera. In fact mama wacho ndiwo akandifonera akati iwewe ndiwe uri kufamzani mwana wangu ndione mwana wangu azoya undona kechitumwe musi takarara naye futi. Ndikati nditori naye izvezvi because wanga waitoti paiuya kondona waiuya nevaning'ina wake ndakazotomutengera foni kanzi ndodashi ndoda muriwo mandotenga nemuriwo paatenda kumba kwavo. After 2 days tori kubasa tori kuma 10:10 kobva kwapinda koya mai yacho zvikazi namai yacho iwe ndiwe wandakataura newe kaiwe mari mweziro ndofamzani mwana wangu zviri kuita mwana wangu kunoku hazvisodini hazvisi kuitaba uri kungorara baba vacho akupopota kunoku. Saka ndoti mufambidze nyaya dzenyu zvakadini zvakanaka. Ndi 2020 muna October. Saka zvadarezvo uyo handina kutora nguva ndakabva ndadzoka pane akomana ndakadaira foni ndiri pamudhika ndavatongotora akomana kasa chitimu momuzechi ikabhebhika yakutongoti zvakuti mwana akatone nhumbu chichi. Saka akomana anokwanisa kundoti nhumbu mazuva mashoma aya akangoita okwira anokwanisa kunditaurira. Tatongogara. After 2 days ndobva ndatoona musikana wako ndifonera kuma4 akati chinyi kunoku ma1 kwadi kwashata mazona ati kwashata ndikati chii kazi na mama wako nditirongedza zvinhu udini uende pandirimboshingira resistant ndiri pamba nangusa zvinhu zvakatorongwa munhu anga kutoya musi wacho. Asi mama wacho ndakafona achiti gasai zvinhu pakafundifona achiti gasai zvinhu zvenyu ndakati aiwa ndinoda kutoroora ona tato muna October tiri pakati paOctober ka saka ndoya muna December ndobvisa mari
ndinoda kuchata even kuma musikana wacho zvechitodana ndaitomuziva ndoda kuchata saka zvadarezvo nepressure dzawo zvakaramba kuti zvisangane kubva ndatoti manheru andifonera musikana waya kubva atonditi hapaipa ndakwamaikagogo maitanaka ndikwandiri ndikati unozongondizisa kuti zvakamira sei ndobva ndandobva hangu kumashops manheru ndakatopfeka makusutu angu ndakatosvika pamba uyu atobva pamba pagogo maitanaka atorongedza zvinhu zvawo atouya pamba kabhegi kake naamwe handizivi kuti ndimunin'ina wamama achere angauya ari 2 pamba zvakanaka handina kana kuita problem nawo handina kana even izveri handina problem nawo ana saka zvadare zvasvika pamba pedu mama wangu anga atotora off mudining akatongonoti uyo mwana wangu atongofara kuti apana ayeni auya ndakapfeka makusutu vatobuda pavharanda vatonditi kune wayeni vari mukicheni unoaziya here abva kwamai adi kati handinoaziya vatopinda mumba chakangondibhowa ndechekungoti saka kuchata kwaye kwadini kwaramba vatopinda mumba vatotaura navo vanhu vaya zvakanaka totaura navo vanhu vaya zvakanaka kubva mukoma wangu ubva wadaidzwa maiguru ubva wadaidzwa ubva wabvunzwa kunzi munhu uyu munomuziya here wakureya ndikati munhu ndomuziya vatotarisana vatosekererana zvakanaka takatambirana zvakanaka gogo maitanaka waya ubva watofara sadza robva ratobikwa bva ratohiwa zikazi tafara kuri kumwe zviro zvinodini zvinonetsa tafara wakureya madini matambira mhuri yenyu ubva watoya sadza ubva waperekedzwa na mama pakasara wodzoka akadzoka tato murume medu takutodini takutofara pepe totorara handiri kutaura chokwadi ndizvo zvinhu zvakaitika saka hatina kugara nguva yakareba ba nemudzimai uyu hatina kugara nguva yakareba munhu uyu ndagara naye wakatanga kubuda mukaka mumazamu zvekuti pamubhedha pese apa patairara paitotota mukaka saka ndakangobvunzawo kuti kochinyi tongobvunzawo vamwe kanzi meno zvinoda kungobatsirwa panguva zvine zvisinomo saka pana gogo aikondibatsira vanonzi mbuya sitole pataenda kwambuya sitole kweke wakatibatsira foshuwa mbuya sitole vaya vakasunga mwana shinda yakasunga chijira rewaiti rakamusungira mushuno mukaka wakabva wadini mukaka wakabva wamira wakabva watomira kudini kufamba saka pandaitaura naye pataiita izvika izvi waiisa mameseji achifonera mama wake achisende zvese zvaiitika kozi aiziva kuti nhumbu yadini yakutosvika muri kuona saka aisenderana mameseji tobva tatodzoka mumba tobva tagara tichingogara kudaro ndiri kubasa ndakaona call yamama wake ichindifonera ichiti mukwasha munodaro nei masiya mwana achinetseka mumba madiri kumuti muende nayo kliniki hamuna hanya neumwe wenyu nei ndikati kochinyi kazi mwenyu ari kurwara masiya umwe asina kabuda mumba zvakanaka asina kumbonditaurira pati munhu anenge anga ari kurwadziwa ndisikazivi kuti zvese zvikusikani tatakaenda ndanombotarisa hangu mapepa but pakatanga kuenda pasikero pakliniki ndiri kujamba sorry patakatanga kuenda pakliniki akauya akanditi pakliniki nesi anditi unogona kunga uine matwins ndizvo akataura unogona kunga uine matwins kubva aenda kusikani namama pakliniki akaenda namama ini ndandisina time ndiri kubasa ndaingoti mama aperekedze zvese kusikani akaenda namama kliniki akaenda namama saka ina nombotarisa hangu mapepa akakaenda nawo abva kusikani akangondiudza kuti mwana mukomana mwana uya iwani kati nhumbu ine 3 months akauya ichiti ine 3 months papa kobva tatogara paipa tagara mama wacho ndipo akabva andifonera akati uye mukwasha une hanya neumwe wako nei mazviona ndobva ati chinyi wabva atsanangura akati umwe uri kurwadziwa vandosumudza foni vandofonera mama ndakutofunga kuti pamwe mama haasi kuda muroora uyu asakwanisa kukomuniketa namama kuti chinyi mama handisuzwa zvakanaka mama ndiri kurwara uyu waikwanisa kusenda meseji uku pane echisiya munhu ari kugara naye pamba ndotofonera mama ndakutopopotera mama kochinyi hamuna hanya neumwe nei kasi hapana zvandiri kuziva munhu asati atomuka handini ndochaira pachiwanzi hapana zvandiri kuziva kobva atonoka padhoo akati ndiri kurwadziwa ati ndiri kurwadziwa daro mama ndipo akabva aenda naye kukliniki asvika kukliniki akati chinyi kasi nhombo ine 3 months ati ine 3 months vakafamba ichienda kukliniki vatofamba futi achisendera mama wacho mameseji akabva asangana pakliniki namama wacho pamameseji asangana namama wacho pakliniki pamameseji avo aitisenderana atozivi pakliniki kana mine 3 months zvinonetsa bva angopuwa zvimapiritsi obva atonzi endai kumba zvinodini zvinonyarara saka achibuda pageri ndipo akasangana naambuya obva uyu musikana obva ati ndomboenda kumba ndozoya kumba manheru kumba kwavo kwaakazvarwa tingori kudhuze nekudhuze ndomboenda kumba saka apo akaenda kumba vane n'anga yavo yaida kuti ndiende
yanga iri pachikoro pachitakatira amene kana paya anoziya umwe mudhara anonzi Masibi ndiko aienda kwaMasibi. Saka aenda time mwana anga akuzotozvarwa mwana time yanga itokwana muri kuona. Saka akabva anopiwa mushonga wekuuraya umbowo kuti mwana abuda akadini akafa. Ndotenda Mwari munhu anofira mumba regai nditaure. Saka zvadarezvo akabva anopiwa mushonga waakapiwa obva amwa mushonga uya andinaoona bandokutara zvakazotaurwa nevamwe vanhu. Saka zvadaro akabva apiwa mushonga obva azotoya pamba manheru esi baby wadi ndaswera bho zvani right. Mangwana makuseni bva ndobuda panaida chi vanaenda kubasa ndashandira kudanga mvura kuAlwin. Saka ndobva ndatoti kuma4 uyu anga ari ega mumba handizivo chakaita Mwari wacho akaswera ana mama akaswera ari pamba namaiguru akaswera ari mumba akarara. Ndobva ati kuma3 ndopa akanzwa akagara paberere kitchen munhu ari kugomera maiguru angu ndo akanzwa munhu ari kugomera chinhu checho chaita sei chafa chiri kupusha kukwira musoro mwana une 3 months watofa uri kupusha kukwira musoro muri kuona audo kubuda nemukano kubva atondifonera inini kubva andifonera maiguru bva andifonera bamunini mhanyai kuno kwakadini kwashata vanatotaurira mungezi wangu unonzi Fei wandaishandira kudanga mvura bva andipa mota bva ndauya kunoko ndauya kunoko ndobva ndatosvika pamba ndichisvika pamba ndakafonera ambuya ndikati ambuya musikana zvadini zvakwidza futi ndambomhanya kupi kwambuya story mazviona chimhanya mbuya story bva atinamatira bva ati endai pakiriniki zvinodini zvinoita bho endai pakiriniki tobva taenda pakiriniki ndipo ndaingokomunikira naambuya ndikati kwambuya story tosanga uyai kwambuya story. Saka mbuya story bva tichiendai pakiriniki ndikati muri papa ambuya zvikazi ndakukufanana pakati ndikachiuyai kukiriniki sangana pakiriniki vataenda pakiriniki tasvika pakiriniki paipa ndobva takasvika pakiriniki kwakutoti chambijana vatopinda mukati vatanzi indaa zvikanzi ine 3 months asi kudini ndirwadza manesi anenge aizviona but command yaipiwa maybe nambuya wangu inini paisvika panenge aiona kuti hama1 hazvidini hazvitauriki. Nesu yakangokwanisa kunditi endai kupi endai kutauni but kana muchiremember pakandidaidza mukati nesi kuti uya kunoko patakapinda ndakapinda nesi achitarisa zani mathermometer akatarisa akanditi zvinyizvi Malvin mwana anga akazara sick ndandisingaioni inini ende ndotenda Mwari ainondibata mazwere anga akazara sick ndakazana naye kuma private doctor musikana kuti arapwe ndipo pakanga pakutanga noise dzacho hazinozopera handizivi kuti mamushonga yacho yakazopera ipo anozopedza kuzoitenga kobva ndati handisi kuzviziva ndikaziva auna here ngati handina zvinhu zvakadai ndobva ndaita sei ndobva ndatotodhiraivha mota bva kutauni ndasvika pasa kubva Jane Hospital obva ini ndaisara ndiri mota ndasvika pasa kubva Jane Hospital papatona manesiwo obva atoti pindai mukati obva apinda mukati obva ataura kuti ine 3 months kazoendai kuJane Hospital. Vakasvika kuJane Hospital kwakuina wana maibinga ndade ndiwo akakwanisa kuziya maikureya akati achipinda imwe ndoko ndipo ndakazoona unga after 30 minutes after 1 hour kwakuchitona madhezi ecovid ndaitofamba nchigurira polisi paroad apa pakatoipa ambuya wangu anozviziya kobva kuine curfew kobva ndatozozwa amamhana ambuya obva uya alright kobva azoti munhu aita sei munhu azoita miscarriage asabara mwana akadini akatosvika mukomana saka mozodini mozodzoka mangwana pa 3 months mozodzoka mangwana muchiona chimusikana watosara mukati vatodhiraivha mota vatadzoka mangwana chibva tadzoka ndakutanga kufambira mapepa ekupisa kuzi muda unoigira chinhu chacho kumba here kana muda chipisa kunoko vatangosaina zvokuti chidini chipisirwa ikoko vachapisirwa ikoko ambuya akanditi ndokumbirawo nkwasha after 3 days munhu agara muchipatara takubuda mse takamutora ndokumbirawo kuti ndimbotora mwana ndidini ndigare naye ndo unozoya kana after 1 week ini ndakakwanisa kuti ambuya ndaikumbirwa ndimbosarawo ndichimbodini chimboaraidzwa unozoya after 1 week kumba kwenyu kobva ati zvakanaka hapana chakadini chakashata ndokubva aenda tikati arongedzera 50 kg yemagwere saka zvadarezvo saka bho kobva zvadini kobva waenda kudaro after 2 days musikana ndo pakangoti makuseni mudumbu mangu muri kuona ati mudumbu mangu ndati chinyi futi ndakutotya bye muri kuona kati akazandisuziya ndikati amene ndidini ndikuperekedza mamhanga asi panchazotanga endipi
ndobva ndatotsvaga mota ndakatsvaga pamashops matondo manatotiya ngatidini hande kumba enda kuenda basa manatoenda kumba kwavo manatomusiya chi kumba kwavo ndobva ndatotenga chinhu chandakatenga mashopu manamusiya kumba kwavo kasamboya nemusikana ndikati musikana uruzwa ake zvakanaka songoti mudumu mangu saka ndaona ndimusiya rega kumba hazvidini hazviiti ndopaakabva ati ndichienda kwandakaenda kubasa inini ndopaakabva aenda kunhingirikeni kumazibiya wako wauya ndakaenda kumasowe handizivi aenda kumasowe saka inini ndakabva ndavafonera ndikati gogo kwanzi kune chinyi kuna gogo anogona kugeza chibereko sezvo madhokota kutaura anga ati munozoya after 1 week tadii tamboenda kunodini kunovaona kanzi zvakanaka todini tinoenda saka mangwana acho makuseni ndopandakabva ndainonotora mudzimai wangu tichiti takata zvitengai huchi nechii zvokugeza chibereko sekuti munhu anga abudisa chinyi zvinhu zvisinaonaka pamwe pane tsvina yakasara mukati kugezwa nechibhoyi kanzi pakadini pakanaka tinoenda kobva taenda taenda ndakamuka ndikaendonovatora kumba kwavo anga ine zvinhu zvavo zvaanga atoonazvo kwaanga aifamba zvaida kushanda kumba kwedu isusu isusu toda kupinda panyaya yekuti zvenyora ndikwazviri kutoenda ndira mwangu samanya kubva kwauri kuenda wadototirasa mukati mwenyaya yedu iyo ndingandoswera chindozwe ngano dzatsirona gudu ndinode kuzwa inini ngepekuti yo wakatemerwa ere mwana wamunhu nyora 16 yo mazamu iyo handina wakatemerwa ndiani handisi kuziya ini chitani chinotobvunzwa nechekuti pane zviri kumurwadza ere ende padakamutemera padakamutemera ndakamutemera ndichimuti ndedzekudini kwaari musikana iyo ndo ungatozviziya kuti wakatemerwa chiti ngedzekudini ndiri handina kumutemera nyora ndosaka ndikubatsireni chida izvo nyaya dzinenge dzakaita seidzi kana paine zvinhu zvinenge zvakaitika kutojeka nekuti mukanyepa kune anozoongorora kutsvage chokwadi saka hatidi kupedza mari dzedu muhomwe nekupedza nguva dzedu nekunga tichipambira zvinhu zvatinenge tiri kuziva kana iri dambudziko renge rakadaro rinofanirwa kuti rijekeswe rajekeswa rooneke magadzirisirwo aro tinogadziriswa sei handiti saka tiri kuti isusu iwo wakatemerawo mukadzi nyora here handina kutemera mukadzi nyora mukadzi wako wakamutora ine mwedzi mingani mukadzi wangu inini paakauya pamba anga ine mwedzi mingani akati ane 3 months ini anotozvikakuleta aba but even kuzotobara chinhu chakatosvika ichochoka ndakangoti hazvatopfuura ndichigare naye mamagara kwenguva yakareba sei ndakagara 2 months pamba makagara 2 months pamba hadzinozotokwana for 2 months because wakaya muna october ka december ndipo zvatobarwa munhu anga atobara chini mamadanana kwenguva yakareba sei takadanana 2 months naye 2 months dzandinatsoziya ini iye akaya muna october pamba muna october 27 december tiri padare rasabhuku mvududu 27 december tiri padare rasabhuku mvududu 2 months and hadzinotokwana futi teramira zvirumhanye kuendeki alright urumhanye kuendeki aiwa ndosumhanya sorry ini ndiri kuti makadanana 2 months madanana 2 months imwimwi musikana achiti une mwedzi mingani paakazotouya paakauya wanga achiti une mwedzi mingani 3 months mumba mukitchen 3 months pregnant then iyo pa 2 months iyo zedza achibva aende kotoita miscarriage kobva paita kuita miscarriage wakaya october nguva ichizi yakwana wakaya october nguva yakaza isati yakwana ngozi chinhu chakatobuda chakasvanga atori munhu wanga ari munhu kuti titi isusu munhu wemukadzi wabata pamwiri osvikira pako ochengeta mhuru kuti iziya munhu arisiri ropa panenge pane mwedzi mingani handizozivi babu kana even kutozvi muriraso ndizwa mubvunzo ndiri kubvunza here ndiri kubvunza kuti mukadzi kuti aite pamwiri robva kublood kuti zviziwa munhu panenge pane mwedzi mingani 3 kuenda mberi saka uyo wakaenda kodonhese munhu uyo pakanga pane mwedzi mingani 3 months dzekuti ndauya ndine 3 months pregnant plus 2 months dzekuti yowe azoita miscarriage yanga yamwedzi mingani wanga asa munhu here aiwa patakatodana ndipo takatangogadzira nhungu alright kubvunza usandirambira bati aiwa ndikubvunza ndoti wanga asa munhu kana kuti wanga munhu alright manesi akati nguva yanga yakwana here ainge isati saka iwe uri 9 months sei kuti wakanditizira nema 9 months aiwa handisi kudaro uri kudini but pamwe nyaya kuti taura nyaya dzisiridzo dzirimo mudariro pandandautira tirambe tichifamba tichienda nyaya dziri mudariro zvekucheka mwana wevanhu waridzi handina kumucheka nyora zvekudai ndakamucheka nyora ka
patakatombotonga padareka. Izwa shamwari, usandirasa. Alright. Tiri kunyanya nhumbu wakunyora sei. Alright. Ngatifambe tese zvakanaka. Uyu munhu uyu kuti azotemerwa nyora. That is true, she was now pregnant. Iwo wataura wega wakati yo pambhedhe petairara paibude mukaka kuti chururu zvokuti paita zorarika. Chaita chisati pararike chinyi. Mukaka wakazorapwa nei? Neshinda yakasungirwa. Ana baba pamusoro iyi. Ana mbuya pamusoro iyi. Pane pendro kupinda. Pai pendro kupinda kuti tionesane. Chio chinozi nyayaka. Chio chinga chakakura. Munonga azvimbirwa. Ndobvunza mbuya akagara apa imimi. Vemukunda wenyuyo. Arwa nemukomana uyu. Ndazwa muchiti mwana akatonyora 16 nekwa Korea ndizvo. Tikazende kudare kwa sabhuku mvududu. Toti munipinde bhicha nabasa. Usarebese nyaba. Munombo wakakwana ere ukuthi ekwa Korea ndakatemere nyora. Umbo wakakwana muna were ngopi? Ngoti kaga bhicha nabasa ndibvunza izi. Ndinawo. Ngokuti Kutaka mutemere nyora. Nadi? Akamutemera nyora. Makazwani. Mwana wacho ndakadziona zvemusiwatemerwa wacho. Atona. Kana izvozvi akatorwa nemamadha akaenda kuti asaona nadzo nyora. Yo mukadzi wowe. Wati nyora ndiyani? Ini chakaitika ka mama Malvi akanditora akaenda neni kwambuya story. Zvaitaura izvo zvekuti zvanzi kubuda mukaka. Kwambuya story. Mukaka waibuda. Then uyu ndakamuudza kuti mukaka uri kubuda vata okay. Zvishinda izvi zvakaitika before. Waiti zvanzi takaenda ikokoko kanzi nhumbi iri daudi iri dobva. Saka kuti isabve tudo kusungirwa tisadi isakutu. Obva ndisungira chinda. Papa ine green, ye red ne black. Yakandisungira muchuo. Mechi nambuya story. Ndabva after ipapo paakazondichekera nyora. Ndakaenda nawo vati zvanzi akatanga kuenda gamakuse. Obva azodzoka obva zvanzi chi nambuya story munechi mune nyora. Tobva ndati nyora dzakaiswa naani manje. Vati atisuzi. Kanzi tofana kuti tiende kokochi mangwana mazi munofana kuti muchekwechi zuva risati rabuda. Vandati okay sekutsonga ndandisina chendaidi chandaimboziya. Ofichini ndaikwanisa kusendera mama message because ndiye munhu angari close neni. Because awacho waiti ndikaudza sometimes kuti ndiri kurwara hapana action yawaita. Vataenda kwambuya story yako. Wakandichekera nyora 16. Aicheka ndiyani? Ndimbuya story vachishandisa reza netsona. Mumaoko akaisa 2, pauma akaisa 1. Kumusana kune 7. Pamazamu 3 uku 3 uku kuita 16 dzese nyora dzakandisira. Chinyara imbuya. Maguma ndidira. Mbuya story aya. Chaide pa. Mbuya story anekanda kamshike nyora. Tuti ngejunja. Mbuya story ndiye tuda pano. Ukuthi ndiye imari nominate kuti ndiyo kanichitemere chinyi. Ijunju. Enda iperi bai. Tinofamba nawo tinokwanisa kuikanga ipo baba chibva bata muridzi wayo. Ari kutaura ndambotaura pakutanga. Mukomana uyu handi akateme nyora boy. Zati manipa story. Andezve mataura yini. Mukomana uteme nyora boy. Alright mukomana uyu. Asi masina akateme nyora. Asi handiti iye wacho akavhuma. Muso ndakabva akaudzwa namama akati enda wochekerwa. Saka it means vanhu vanga vakatoronga deal kudhara. Mira henyu tizwe. Isu tinofamba nayo nyaya bhija natichibata pane musoro wayo. Imimi pemakaenda kwambuya stole makaenda mina mai vaMalvin. Vaine chinangwa chekuti vari kutemera nyora dzekukubatsira here kana kuti ngedzenyi. Ini hanombobvirwa ndiudzoti ngedzenyi. Chawakangondiudzwa zvanzi kunofana kuti tuye muye tikutemerei. Alright, mai vaMalvin ngauya gara. Mugare padhuze nemukorora. Tibatsirane toni. Mungati pauro chapupu wenyora dzirutaurwa ngemuroora izvi. Inini handiziziwo nini nyora handitomboziti wakatemerwa nyora dzeuni. Ini ndakatoenda naye ndiri kuti abatsirwe kuti mukaka umire. Zveshu akasungirwa tambo mukaka wakamira. Svika paakauya echiti ndine 3 months. October, November, December. Tiri kuerenga kuti dza 6 months.
October, November, December. Do it 6 months. Munoka in 3 months and it. December kwa kutosununguke mwana. Ndo mbo wangu. Yaba iwa akuti 9. Ini ndiri kuti 6. Iwa akutoti 9. Nda iwa ari mberi ndiri mashuru. Paka ndikachikamadza nasi ndinokachikamadza. Wakasununguka ere kana kutoka futi. Wakasununguka takabva pa clinic apo. Zvanga ari kutaura murume wacho kuti takaenda kwambia story chokwadi kuti tofamba sei todini. Semunhu wanga ari kubatsira waindibatsira. Apana munhu usikaendi kumweya. Ndinganyepa ndingataura ndakati apana munhu usikadi kobatsirwa. Kana mwana enda kunganga chaiko. Asi akandibatsira mbiya story iwo kuti mukaka udini umire. Pedza akazorwadza takaenda pa clinic apo. Kazi une mwedzi mingani? Akati tikati 6 months. Izona kusangwa dzatodini. Nguwa dzatokwana. Kwakunyora kwazi dzokera ikumba changa chiri chipiri. Ndobva tadzokera kumba. Chitatu china. Chishanu. Kwakutotanga kurwadziwa. Ini andisozoti munhu uri kurwadziwa. Munhu ndorumba rundobuda ngati murundo buda unze zvirumbodini. Akati musana wangu. Mai kurasha ndiwo akazoti raakutodai anga aswera asipo raakutodai. Kochiya kochitarisa. Mai ndini ari mwana rumbo kupinda mbaka kumura hembe dzisara dai. Apo atofonera mai kurasha ndiwo akazofonera mama acho. Uye muone zviri kuno mai zvemuri kuita zvokutogeza wacheni. Siyana inazvo. Uye muone murora mumba. Watokumura hembe dzese. Uri kurwadziwa. Ngenyaya dzekubereka. Ndikati fonera murume wacho iwo. Wafonera murume wacho. Uye unone motika shamwari zviro zviri pano tende nemudzimai wawo clinic. Akati ndatopa dhuze pamushakata ndine matimati akapaduka mupaper bag. Wabva asvika. Kwati nde akatoita U10 kotsvaka motika. Kwatoya. Kwamuisa motika. Chachishanu. Tambobva chipiri clinic. Pa 2 days dzambonyarara. Kwaku isa motika bva taenda kwambiya story. Tikabva tafonera ambai asvika ndikatisangana kwambiya story. Ngoti aitozviziva kuti munhu waito atizi kuida kuita takaita zviita open ngoti tatakarora. Mazvizwa. Saka taenda kwambiya story. Tabva tasangana na mai kwambiya story. Tasangana nawo. Mbuya story akaita zvakagona kuita kumufirirawo mvura padumbu pake akati chidini chenda clinic mama moshozwa zvinotaurwa clinic. Zvakasvika pa clinic. Kwabva atariswa sekutaura kwaamboita. Zvikazoenda kusakufa. Tabva taenda kusakufa. Apa mai ndo vanonga aine kati remukunda. 6 months kutaura kumaonini. Ka 6 months pano no. Manese pa sakuva. Budai endai ku generals straight. Nyaya dzikatakudzisanganisa. Ndikati nyaya inomire yakaita mbuya wamangara achiti makatemere mwana wangu Nyora. Ini handitozvisizi. Mwawazoenda akega akatemerwa Nyora. Ndikurepo kuti nyaya iri munoka. Ngeyekuti mufundo wangu wakatemerwa Nyora. Pane pendoda Nyora idzi mira izvi tofamba zvakanaka atinombeterane nharo. Vari kuti mwana wangu wakatemerwa Nyora 16 zvichikonzereswa ndimwi. Saka petaido kuzonopa kuti pemakamuendesa wakachekerwa Nyora here. Handina umbobvira achekerwe Nyora ndiripo. Kuti akazoenda akega akachekerwa inini I don't know. Alright, tambo yakanga iri muchunu yanga iri yenyu. Yanga iri kusimbisisa kuti yonini atende ndakaenda tichiti mukaka urubuda. Saka akati kushanda kwangu ndinoise tambo ine green zveshuwa ne white ne red. Akasungirwa muchunu. Akati isadini kuti pamwe nekwanisa kuda kubvisa. Isadini ba isabvisa. Tazosvika ku general. Regai ndibva ndataura ipopo ndibva ndapedza. Tazosvika ku general. Akapinda kotariswa mama rudi ndisakati. Indobva ndaenda naye kuti aende kotariswa ndobva ndagara pabenchi. Abuda kubva kotariswa ndidhokta. Zvikazi itomhanyai kuleba. Nguwa yake yatodini? Yatokwana. Usadonesa mwana murodi. Tikabuda muonini muleba tikakwira. Tina mai yacho. Usadonesa mwana famba tina dhokta mashuri. Tikakwira. Tichindoti pindei. Zvikazipinda umu. Kutaurana nese zvikazipinda umu. Apinda. Ngwangwa nese obva auya. Zvikazi ndimwa mwauya na patina. Tikati ngazipindai munhu. Chibva tapinda. Zvikazi watanga kurwadziwa nguwai. Ndini mai anga aripo ndaigara. Ndakutopedza. Kuti timhanye panyaya. Kazi watanga kurwadziwa ngai ndikati ndazvizwa uma 4. Kwaishitaura manje kuma 3. Asi kuma 3 koko watombokwira kwa matondo. Kwamatondo kwacho kwakaenda unonga akasangana futi nani na mama ake. Ini pendodoti ndite wakwira na mazvita mwana wangu ndinozi mazvita. Wakwira naye nditoona kama nakadzoka nesipo. Ndikati mai nini ari bizikazi asara ari kurutsa mugwanzi. Ndope ndakatanga upatika. Saka taku general manesa akabvunza. Ndikati ndinogara naye.
mbuya wabva akasikodaira because inini handigari naye ndatofonerwa manje unowu ndatofonerwa izvozvizvi kuma 33 kuti mwana wako urwadziwa saka tazosangana kukiriniki zvikazi kusakubva saka mazona tazosvika pana sakubva ikati ipi ikati kugeneral saka mazona tazosvika pana zvikazi matauriro akaita watavati na 12 zvikazi kamunhu kenyu kanonyepa manesi akati kamunhu kenyu kanonyepa nyetinayoka ndirikuzvizwa ndoti munyatsokuziya ngoti muna muchiti zvimwe inini ndanisikadimuroora tiri kuendaka inini munoti ndanisikadimuroora ndimi muri kufunga kwatisiri kufunga muri takatarisa handiko kwetakatarisa atinongotembera munhu nyora nyaya inge chidikana apa ngekusvika ava wari kuti mwana wangu wakatemerwa nyora ari kubve kwenyimi saka muri pazi pane nyaya chimangarire chawo chiri kuti mwana wangu ndinoti abviswe nyora dzaakaisirwa handichindizvo ari kundinoko pasi mavhini saka mbuya stori acho anofanira kunge ari nependiri kuda inini angatokumbira kunyora yawo echinenge chiri kutonga kwete kuti zvekumitonga dzangu pamusoro wehedmera vijana vadare ngatitaurana tichidai ndambotaura zviya nenyaya dzenyembe idzi munhu anenge achida kuweka panapa kutora mavhidhiyo munhu anoda kurekodha pano anokumbira kudare kuno hatibvumidzi munhu kungoita chero ba ndosaka tataura kuti mafoni edu ngatidzime ngatise pamasilent zvinozotora nyaya dziri panapa dzinozobuda nemuto usina kufanira taakosanganisa basa redu maindividuals nemajournalist naona kutonga nyaya pano dzinofanira kufamba dziri one way pendoda kupinda nemumwe maikureya kwese kwetiri kuenda kwainga wairi hurukuru tode kuende kotarise chikonzero chaita kuti musoro uteme kuti chinyi uyu mwana uyu uri kutaura kuti muri kutaura kuti izvemimi makaenda naye kwambuya stole kuti vanobatsirwa semunhu anga akatakura akanosungirwa tambo muchiuno apa mukaka yake yakanga iri kubuda right ndode kuziva kuti chinomise mukaka kuti usabuda itambo here kana kuti inyora tibatsire vana mai uku ndikunayamwisa imwe chinomisa mukaka chinyi nyora netambo mutunu ngokuti chendinoziva inini ngechekuti tambo inoende imhiko dzekotsigise kuti nhumbu isabve nyora ndo dzinoende kopinze mushonga mukati wokomise ropa kuti risafamba saka ndiri kubvunza kuti chinomise mukaka kuti usabuda inyora here kana kuti itambo Alright, taura tizwewo. Musi waite zviro zvavo ndanditoripo ndichizviona ndondaiwanga pamba pambuya suracho ndakasvika zvazi yangu iri kuchekwa nereza kumusana ndikatobvunza kuti zvii zviri kuitika saka ipo kana kuti hazina handisipo kwakunyepa kwari kuita pamusoro ndiri kuona sekunge pari kunakurirwa nanyoka mhenyu chinomisa kuti kugadzira nhumbu kuti isabve mucheka kana kuturika mvura isi aidha maiturika apa paodhiropu chero pai papa pari kunyepwa pana kuti pari kurambwa sori henyu kuti hapana kuchekwa nyora ipo paya paine mukaka chinhu chikangotaurwa chokwadi chinoseenzeka chobva chaonekwa dzai dzakanaka here kana kuti dzai dzakashata kungojeka badzi zvinhu zvatonaka zvanda ndichida kungotsindira bedzi yanga iri nayo kuti chekutanga chendandinonatsonzwisisa ngezvinoti mbuya stole haana kuenda kumba kwevanhu asi vanhu ndo vakaenda kumba kwambuya stole. Mbuya stole ibasa ravo rekurapa. So uyu wakaenda achitaura chichemo chekuti haana kuenda achiti mhuru iri kuda kubva asi mweya wakazobuda kwakazi mhuru ingangodai ikada kuzobva manetsero azviri kuita kwakwisirwa tambo asi pane nyaya yekuti dambudziko raakanga enda naro chairo uyu murume wanga ine nyaya yekuti mubhedha waizara mukaka chii chaakazoita kuti mubhedha usazara mukaka wakaenda kwambuya stole akawatemere mwana nyora ndichidzoka changamire panyaya nyora iyi zvinotombonzi izvoni kana mwana akafirwa nemubereki tichidzoka panyaya ipo panyorapo ari mudiki
pane kumwe achaziva kuti ndisedzo kana mutoko kuikuike wanotoita futi zvekutemera munhu nyora kuti mukaka ubude mwana ange achimwa mukaka. Handini muri kuona. Saka apa manje apa kapa pane kakunzvenga kaakuitwa neava wavo kwakatizira mukunda mutanga uko kusada kutaura chokwadi sezvataurwa ndimai Chinyamunzore. Muchazviramba sei imi makatombotora mwana wewanhu kuenda naye kuchiprofita kana n'anga iwo wabereki wacho wasipo. Handaziva chiri kupirikira ichitaura kuti hanzi ndakazviona. Saka imimi mhosva yenye muri kubatwa nayo ndiye kutora mwana wewanhu kufamba naye zvisikaziva bereki. Ndikazotomvundurumurira dzimwe nyaya. Muri kuona. Saka kuti mucharamba nyaya iyi mina ndigumirirepo papa. Zvamataita zvezvo vakuru vangu ka unodzime moto nepetro amene kuti unodzimika sei. Bendakuda kubvunza inini ngepekuti iwo mavheni iyowana mukadzi ari kubudise mukaka iwowe unozikanganisa pemuri kurara. Chitiko icho chitiko chakakura, hachisiri chitiko chekuti mamuchita sefamily, chachitiko chekutodaidza hama dzacho. Uyai muone what is happening pane mwana wenyu. Moisa musoro pamwe chete, mofamba muri pamwepo. 1 2 dambudziko reurwere rinenge rakamira seiri. Munhu akatakura tinozviziva kuti mudzimba muvaroora varimo kana achinge akatakura anogona kuendeswa kuna nanyamukuta kuna nani achibatsirwa vabereki wako vasingazvizivi. But palevhel remakachizoende kosvika remwa kuramba pane zuva ranhasi, nyora dzakatemerwa hazvina kuzi mwakatemere mwana kuti nyora dzoroi dzakanga dziri dzekubatsira kuona kuti zvakamira sei kana dzadziri dzese dara tingazvizivi. Zvanga zviri izi zvazviri zvekujeka kuna anasekuru. Anasekuru nyora dzetakatemere mwana dzakatemerwa mwana wenyuka dzakamira zvakati. Iwo kana vaine mafambiro evari kuita vachibatana dzinofanira mauti takutsvage nzira dzekuti zvivajekere sevari dzive munhu kuitira mangwana kuti pasazenge paine dambudziko ba. Because haparambiki hanzvadzi yacho rutauro kuti ndakatosvika musana wakatobatirwe banga uri ke kuchekwa imwe akuramba munombona imukumbira mukana taura tizwa. Tingada kunakurana nyoka mhenyu kudai nekudai. Zvinizvi tine almost about 3 years tasiyana. Ndaitomboda namwasikana kutosiyana kwatakaitaka daenda ndakacheka nyora dzakatobuda ipapo patakagara padare pasabhuku mvududu. Sabhuku anokwanisa kundipupurira papatori dzimwe nyaya dzanzi kutonyepwa ivo vakasarenda tikati no zvapera izvo zvapera. Ndakadana nawasikana 2 Mira shamwari, mira. Isusu hatizodara kwokudanana kwenyu kwese. Mira uzwe. Hatizodara kwokudanana nasikana ako kwese kwawakaita. Teterera uzwe. Hatizodara nenyaya yevasikana wakadanana nawo. Tiri kutenderera paishu yenyaya nyora. Paishu yenyaya nyora. Nyora dzichitemerwa munhu hadzina history yakakura, dzine chinangwa. Chinangwa ndo chatoda kuziya chete. Umwe anotemera nyora dzekuti iwo musha muno wafari kubva. Umwe anotemera nyora dzekusvipise mwoto ubve musha imona. Umwe anokutemera nyora dzekuti kana ndikaramba no wasafa wakaroorwa futi. Saka tode chinangwa chenyora kuti kana uri wakatemera dzakanga dziri dzei. Ndida kuedza tsanangura kuti saka nyora idzato nemunhu akatema here. Akure anotema nyora. Kana mbuya story akaita nyora idzodzo akaita atoriwo ega iwo pachawo. Isu takaita zvedu. Tingakwanisa kuti tite zvimwe tinokwanisa kuti tite zvimwe zvekuti isusu tione kuti nyora kana dzakaiswa ka ndedzakureya here kana ndedzambuya story. Chokwadi changa chichitaura anonzi Malvin. But inini pandatinzwei panga pachitaurwa ndazwa kutaura kuti hanzi shuwa tine 3 years tasiyana. Izvo ichokwadi zvinogona kudaro. Asi pane pambotaurwa naambuya ake achiti kwese kweta kuchizofamba zviri kuzi mwana unyora dziri kunetsa. Saka nyora mwana wabvunzwa zi nyora wakadzi wanepi. Mwana unoti ndakaenda naMalvin kwambuya Stole. Saka nyaya iripo ndeyekuti nyora either kurapa either ndezvei paipa pambozi mbuya Stole anodiwa kwakuri ngobvunza kuti mbuya Stole muchacherechedza here muchirapa mwana uyu nyora idzi dzadziri dzei. Asi Malvin akati handisini ndakatemera ngezvambuya Stole ko iye mwanukadzi wacho kuti amboendako wakanga amboendeko pamutemo 1 wangwari waMalvin. Malvin ndiye akatora mukadzi. Ivo baba muri right. Nepansana pekuti
uyo mwana uyo haana kuenda aga pambuya stole bo. Mbuya stole haana koshandisa bipire kudhonza mwana kuti yekumba kwangu ba. Wakaenda kumba kwambuya stole aine chinangwa. Chinangwa chakanga ainacho chakanga chisi chekuita misikazwa asi chekubasirwa kuti aone kurarama. Asi basa rakaosenzwa pane mwana uyo rakaosiyana nezvakanga afambira. That's why vabereki vari muno mudare naye mwana yeno. Zvichireva kuti panofanirwa kuti zviwe zvine ma-verifications anoitwa. Kuoneka kuzi mwana Nyora dzainadzo ngedzenyi. Dzimwe dzenguva kutsingwa ngedzekupisa chitsinga. Ipapo ndinobvumirana nazo changamire zvokuti kana nyaya isikainvolve mbuya stoleka tinokwanisa kuti tibatsirwe kuoneka kuti Nyora idzi ndedzeyi dzine mwana uyu dzakachekerwa. Mwadzibvuma here? Mwadzibvuma anocheka Nyora. Ipapo ndinobvuma pamberi pedare anocheka. Nyaya iri kunge kudai. Mbuya stole mwakaenda nawo akacheke Nyora. Haana kucheka Nyora. Aya ari kuti hanzi hadzina kuchekwa ndiri kwaKurea. Asi ndakaendeswa kwambuya stole. Ndokwakachekwa Nyora. Uida ari kuti ndakachekerwa ndimbuya Nyora. Zvai zvakanaka. Yaioneke mamiriro. Pamusoro iyi, ana baba pamusoro iyi, ana mbuya pamusoro iyi. Pani pendinoti pinde bhichari. Ende nguva dziri kuenda. Pendinopinda ngepekuti tiri kutonge munhu asipoba. Ngoti mbuya sitori ndiyo apurekere kuti panapa. Handazi mbuya sitori iyonawo. Ndiyo ari kuti ndiyo akacheke Nyora. Mbuya sitori iyona anofanira kuti pamusoro mukuru mamboti pamweni pacho muri kufamba mune zvakanaka asi mumweni macho muri kurasa nekuti pane imwe nyaya masobva muchingota kuti murutonga junju nyaya inotongwa munhu asipo yechionekwa mufambire wayo wainonga yakaitwa handiti ka pamusoro chokwadi chiripo katibo ishe chatinofira mwangoti tiri kutonge junju handiti ka asi ishu iripo ngetori nyaya ibude pachena. Nyaya iri panapa ngeyekuti sekuru emwana uyo mukomana uri kukona uko hanzvadzi yemusikana uyo wataure pachena kuti akasvika ndiripo pambuya stole. Hatitika zvese zvichiitwa neNyora neinhereza zvataurika apa hapana junju ratiri kutonga asi titonge nyaya yechokwadi kuti dini ibude pachena. Saka imi sabhuku chendinofira mukangoti pese pese mutonge junjuka muti vharire mukona toda kuti chokwadi chidini chibude pachena. Mai aya haapengi kana kuti mukomana uyu hadini haapengi. Tane ishu yekuti mwana wambuya wemukadzi uyo haana kusimuka egaba kuende kwambuya story. Una akamusimudza kuti hamba ite tikobatsirwa uko. Handitika ndo umbo hwacho hutoripo. Saka imi sabhuku chendinofira regai kumhanya muchiti tiri kutonge junju tutonge junju. That's too much. That's not it. Mazvita. Mukacherechedza pamusoro ipi. Mukacherechedza zvakanaka. Movin achitaura nyaya yake. What? Anambuya angu ane ng'anga yavo munoiziya were inogara inoshanda kuchikoro kwachitakatira. Vane ng'anga yavo yavaindidhonzera kwaari asi handina kudi. Asi Movin wakagona kutora mwana wambuya aya kuenda nawo kumuprofiti wawo. Because akaramba kudhonzerwa kung'anga yaiziya mbuya mai emwana but akaenda kumuprofiti waiziya iye. Saka apa pana need yemuprofiti because muprofiti haana mhosva. Muprofiti wakaita basa rake. Asi nyaya iripo ndeyekuti Movin chewakawarapisa mwana chii? Wataura kuti yanga iri nyaya yekuti mukaka. Asi mwana mukurapwa kwake wakatemerwa Nyora. Asi paakufambwa nhasi mushure me3 years dzese paakufambwa nhasi mai emwana musikana ari kuti Nyora idzi dzakunzi dzakashata. Anditi saka pari kuzi Nyora dzakashata nyaya iripo haisiri yekuti Movin paamboti ndadanana nevamwe ndadai zvinofanira kubuda nhasi haisiri nyaya nhasi ba ngekuti chisi hachimboeri musi wechinorimwa. Nyora dzaimira kuti dzimere midzi kuti zvizotanga kuzoitika zvaakuitika izvi. Saka haisi nyaya yemuprofiti. Ndoda kutaura zvandiri kukumbira zvataura sekuru ado hanzvadzi yemuroora wadhazi ndanga ndiripo paichekerwa hanzvadzi yangu handizivi kuti anga ari pai kana ini handisipo. Amen. Pamwe akaenda nehanzvadzi yake Regerai atangise kutaura futi. Taura futi adhonya asi ndaishandapo ndandisipo. Amen. Ndaiwaka pambuya stole. Ndopendaiwaka. Saka akasvika aya nehanzvadzi yangu. Aya mai wa Movin. Kuri kuseni. Asvika kudaro ini ndakazodzoka ndichienda kotora futi madhamu ekudoti ndicherere mvura. Ndakasvika hanzvadzi yangu yakafungurwa hembe. Iri kuchekwa nereza. Tomutendere. Iri kuchekwa nereza. Ini hapana chandakadiniwa. Chandakataura panguva yacho.
asi azobvapo akubuda kwenda kumba ndakatora hanzi yangu ndikaibvunza ndikati zvinhu zvemamuri kudini zvemamuri kuita zvikazi ndiri kubatsirwa ndokutaura kwakadini kwakataura hanzi yangu ndikati unobatsirwa chichekwa musana nereza here ubva ipapo ndakabva ndauya hana udimba hana unaka ndozvakati umutaura uyu hanzi yangu iri kwei Mauvini namai kana vakaenda kunorapisa murora wavo zvine rudo zvisina chitema zvaizvakandonaka kuti taitiri kuedza kubatsiridze chinyi murora wedu. Saka manje vana vangu aya vakaramba zvakuda kuti kuda vari kuziva zvavaizviitira zvisisiri zvokudiniba zvisisiri zvokubatsiraba nokuti kana mabatsiraka taitofunga kuti tiri kubatsira asati nezoti zvinozodiniba zvinozosvike pakashata nokuti muridzi wakachekwe nyora uyu ari kutaura kuti nyora ndakadini nyora ndakachekwa kose vari kurambe nyora asi mbuya vataura muridzi wenyora wakachekwa vataura kana zvakadaroga mambo wangu munhu ngaatariswe nyora uyu zvoda kuti adzipo here ngaatariswe mumbuzi musenza nechiri kuita panga pachitaura muzukuru wangu Malvin wanyasa kutsanangudza iye kuti paangaita conversation naheadman vataura kuti wabvunzwa kuzi nyora dzo dzakachekwa iye akati dziri kumunhwadza here saka vanga anze kuti chii paabvunza kuti kumunhwadza here ndinoita ngezvekudai rine ridare rechivanhu zveridare rechivanhu tinokwanisa kushanda tine humbo kana mwana iye ane nyora dzainadzo ndinokumbira madzimai anokwana kuita mairi including namai vacho munowitinisa zvinenge zviri pangidzira mwana uyu pamunoenda pakona moya mwene paresauti endai naye ndokumbirawo madzimai mairi anozowitinisirana kuti bosi kukaenda hwanika anozonyeperwa oenda kumirikana mayokurumenga muri achiratidzawo nyora dzacho izvo dzakamira sei namai mafuta zvendinotaura vanhu vari panapa ngatiteeresane toda kuti tiite basa riri pambi enda munoratidzwa mavhenedaiwo majenaristi wacho vatere handikwanisi pakuenda kana aine hake nyora ngedzake ina nombomutemera ukateerera zvandiri kutaura kana vanoteeresai zvandirivanhu vari panapa ndofunga miromo yenyu kunyarara tsoka dzenyu dzichifamba bva pano zvinhu zvakasununguka ini nditauri mai Malvin ndati handidi kunyepa kuti ndine chindinoziva ndine chendisikaziva nyaya dzenyora zero. Inini pandakazoenda kudare kwana sekuru Mbudu ndepekuti uyu wakauya achiti ndaise chinhu pamwana wangu achitaura kuti aenda kumuprofita anozi Mabhinya ari kwamafuke. Muprofita yaya ndiye akataura kuti inini ndine ushereketwa wendinoise pamwana wangu. Saka ndakaita zvekuramwa ngokuti ndanditori nehasha ndati no problem kana ndirini ndautora mwana wangu aende kumba akafa ndinowiga iwo handichadi kuona uchifamba naye. Saka nyaya yazosimudza kuno kuti wachiweka inini ndandisina basa naMalvin ndandisina basa nazvo akutoenda kuchikoro. Nyaya ndinzira kuno ndekuti honai nyora idzi mwana akuti akada kutumwa haasi uchatumika saka katimbozwe right true ndechekuti zviri kunzi mari kotai mazuva zviri kunzi inini ndotokwanisa kunongedza kuti ndiwe wakacheka ngendaa yekuti kana ukabhadhara munhu kuti do this it means ndiwe wazviita
ya kuruzi kwakabhadharwa mari kwambuya sura. Saka who did it? Iwe wapa mhiko dzemari awoite zvidzebasa. Saka kunzvengange mukama. Ina handitobvunza angu yekwamabhinya yekuti inini ndine chiro. Ini ndaitoda mabhinya wacho kuti anga ari pano. Onditaura nemai chiro chacho kuti chine mvere idombo chini handizvizi. Right. Chozi chakaiswa sei? Asi panyaya yenyora iyi mwakambotaura naye renkwasha wenyu wakati chii kana mwakambotaura naye? Ivo zvarondotaura zviri nyaya dzemukaka idzi. Ndizvo zvakandotaura tipa mvududu. Akati mwana wenyu aibude mukaka, aine bhande raibudisa raita mwana wenyu aibude mukaka. Saka tandirovharidzira mukaka chichi. Ndo zvinoite kuroorana. Unosangana nehunhu hwakasiyana siyana. Kana tazogara zviya zviya tingangotendereka kudai. Chinhu chinonzi munhu uri kubuda mukaka kana kunzi amiswe mukaka unototemerwa nyora chete. Ndo pinogumira ipopo. Uende kuende.